Makadi mhuri yeZimbabwe tinokugamuchirai pano paGibbs Diary TV tichiti welcome to your favorite YouTube channel. Sekuziva kwenyu pano tinouya nemanews update anoitika munyika yedu yeZimbabwe nomumasitiri social media. Kana uri munyowani pathis channel ndapota usakanganwa kusubscribe wotena notification bell kuitira patichauploada video ndo uchange uri number 1 yekuona video iroro. Wokomenda wolike nokushare zvinotibatsira kuti YouTube ipushewo video redu toona takawanda nehama neshamwari naika. Update yataiona yemuzuva ranhasi kuchitungwiza alongside Seke Road padepot paita tsaona inotyisa zvikuru kwazvo. Tsaona iyi yasiya vanhu vazhinji vakuvara. Tsaona iyi parovana kombi nemotikari yerudzi rweprivate. Chanyanya konzeresa tsaona ndechekuti motikari yerudzi rweprivate yaibva muchitungwiza yaluza control iyo yanga ichidhiraivhwa nemunhu womukadzi ikakirosa line kuenda kwaibva kombi yanga ichienda muchitungwiza mutauni ndokundorovera nekombi. Asi patsaona iyi hapana munhu afa. Idzi ndizvo zvatagamuchira mukati mezuva ranhasi mutsvagirudzo. Patsaona iyoyi vanhu vakuvara ava vatakurwa kuendeswa mukati mezvipatara. Aiwa, ndinokutendai mhuri yeZimbabwe nekusubscribe kwenyu nerudo rwenyu nokuti pasina imi handisi chinhu. Thank you for watching our content. Tichasangana mune mamwe manews update anotevera.